Madoka chere maabuja haka nagitata uyanu na uza nyasi zuwaro makumi mairi nombiri mwezuno wandiram. Ipapa nyasi mgorera 1977 ndipo paka gwarashiwa Jason zia papa moyo ali kunzimbo yo Zambia. Mwewachenga urambe waka sorora murugare. Tikunyepe zviri munhau dzanyasi. Chamisa gubulika pachena kutora ari kuziva wabiache wakatengesa musangano wache. Kuti waone kujako kochimanji manji. Ari kureketa kutoti aiwa. Tiri kuzviziva kuti kutengesa kwai bhizimusi iri kutoita kuita kusimba chaiko. Nokutoti wazhinji wakushira kuti wanokona kupfano nzara. Asi vanhu vanofanira kuziva kuti aiwa kuseri kwokutenderera kweseku ndokuno uchi. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Apawo hwende ariwo mubato rosisisiro haagoreketai kutoti daiwa bato rache wachisiyana nokuenda kumatarodzi mhosva nokutoti matarodzi mhosva ari bechaari kuvapa chisvinu. Ari kutoreketa kuti aya vanga vachigare pasi wafunge zvinhu zvinochokuita nomatongerwo enyika zvavangakone kuita kuti bato ravo rirambe rakamira reke kugopatsanuka. Iwe rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Zviri kuningisika kutoti iye anenge ane zvaari kuziva zviri kuitika zvaari kuda ba kureketa pachena. Rekai tigoramba hedu takaringa tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Papa Emmanuel Makandiwa ipapa nyasi wagoburika wari kuti aiwa vanhu ngavasiyane naTB Joshua ano zvaaiita kwai ari bemhosva gorekai kureketa kwamuri bekudoka. Mabuja apa paita kunyangariwa vamwe vabva vandoti ari kuziya kazviri kuitika ari kuziya zvaari kuita ona iye wacho saka akumhanyira kuti aende komira kuti TB Joshua anga ari bemhosva anga ari bechakashinyangara chaaiita. Rekai tihambe hedu takaringa kuona kwazvinoperera izvozvi. Kuno masoja mairi apuwa makore mapfuma mwembodzi mbodzi nokuti wabatiwa wainonyangadzonzou. Aidi nzara yakaita kunyangariwa wakomana ukaona nomasoja akubatiwa nonyangadzonzou woziva kuti pari bechisvinu. Ipapo vanokona vaitawo kuti waona mashefa ari kutorawo iwo wakati aiwa rekai titorewo kwakubatiwa pai. Aidi zvakaita kunyangara rekai tione kuti zvinopera sei mune ramangwana. Tiri kufara kuti daro dzimhosva ropasi muguta roBulawayo ragopa murume mumwe kuti abhadhawe mari inoita zviuru gumi zvomari yekuAmerica. Ari kubhadhariwa kuti akasungiwa zviri pamutemo akasungiwa ari bemhosva akatomirirwa kare nomagweta anoita kodzero dzovanhu. Wakagoreketa kuti mupurisa give more maimbo pokare naiwo wakuru wache mukuru ari pakamba yomukati moguta roBulawayo pokare nomutungamiri wemapurisa godu matanga wese kwainga wagomubhadhare mariyo. Tiri kufara kutoti ipapa give more maimbo yu anobva aimbwa kuti iri kumuvhiringa ichibhadhawa ichibatiwa pahomwe yache ndozvisvinu ndokuti waite tusvinu wareka kugweta bauri bebasa. Wozinwa vativo wari kuendera mberi nokuti waedze kubatsira vanhu kuti zvinhu zviite zviri nani nokutoti ipapa wari kureketa kuti tachera zvibhorani kwai zvinosvika makoma nomwe nonomwe 77 pachirungu tatomirira kuti tichere zvimwe zvisvike kuzana nemakumi mana kwai tiri kuchera zvibhorani kunzvimbo dzinokorera kunyanya iko kunana mapanza nomumwe muHarare kwai tiri kuchera hatiri kumiraba. Rekai tione kuti vanopedza sei ipapa asi zvisvinu baizvi vangadai vatoita kuti paite mvura inouya iri mvura iri kuuya mupombi hwii kuita zvozvibhorani. Rekai tigoramba hedu takaringa kwainenge ichienda nyaya yacho. Wozinara wagoburika ipapa wari kureketa kuti kwai paribe kana rimwe zambuko romugwagwa rakaisiwa itsva ese mazambuko anga andoripo ndiwo andoripo. Azvo hurumende yedu unobva waita kuzvisaya idi. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei asi zvaakuratidza pachena kuti takundoita kutenderedziwa chamutengure vhiri rongoro rakaibiwa namapfumo ndozvaakuitika ipapa apa. Rekai tirambe hedu takandoringa apawo
gurukota rinoringana zvokuti kaidziwa kozvino akoti a kwai mazambuko omugwagwa ya panenge pari kubvumidzwa baba kupfuura ngotika dziribe mutero wakakwana dzinenge dziri kubvumiwa baba kupfuura ipapo kaitione kuti vanozvikona chere nokuti iwo ndo vanotekaidza dzimotika dzinenge dziribe mutero kana manhamba charamba takaringa hedu. Tiri kufara ipapa kuti kwai zvezvi wanu wakanga wajaira kuti wanogara munzvimbo dziri mumheramo magedhe omugwagwa kwaino hurumende tichagovapa kuvabisira imwe mari yokubhadhara chatotohwadza ipapa kutoti mari yavari kubisirwayo zvikamugumi basi kubva muzana 10% discount pachirungu unobva waita kuona kuti ya paribe kana chizvinhu ipapo paribe kana chizvinhu paribe chizvinhu paribe chizvinhu ukaona manzi mukubisiwa zvikamugumi kureketa kuti padhora munenge muchibisiwa masendi gumi basi aidi ko kundoreka hau kunei rekaitione ipapa zvinotekaira sei wabisa zviya zvaunge wakamboita zvokuti vanogara mhera moma gedhe womugwagwa ya vanopuwa mari vanopuwa mari yekunzi munobhadhara yakadari pamwedzi zvava zvaita zvisvinhu rekaiti kuramba yedu takarenga asi pachaita kuhwadza wazhinji ipapa. Muturi Ncube aratidza pachena kutoti ari kuziva bai zvaari kureketa kwai mamiriro opfume emunyika medu akaita kudipfa maakaita kutsigirika chaiko zvisvinhu asi mari yedu iri pekutsigika iri kuita kuvhiringidziwa kupupuridziwa nomhepo nokuita kunge kwai iri kuita kunge kachikepe kari kutekaidziwa nomafashamu ha Mabuja zvogore rino awachanyepa ukasvikira pakubhenda muromo chaiko kaiti goramba yedu takandoringa apa zvakaburika musarudzo dzobvunzo dzoorevhoro kwaino ZimSEC zvaburika aiwa tokuti makorokoto kune wakanyora kwai wakapasawo nomashanu wari kusvika zvikamu makumi mairi nopfumbamwe zvakaita kuoma chaizvo 29% pachirungu Mabuja panonyaya apa. Bhangiro nyika ratanda pokare izvezvi kureketa kuti kwai izvezviwo mabhizimusi tiri kuuya pokare kokuvhiringidzai nokuti ndimuri kukonzeresa kuti mari yonyika igwe nguva dzese vanogara vakandoita kuita kunangidzira vamwe nokagumwe hwi kuti varingitse kuti imi tiri kumboita sei tiri kumboita sei aidi paribe chiri kutekaira zvikiita kuhwadza chaiko tikai tirambe hedu takandomira kuona kuti zvinopera sei tikaringa dziriitika kumutambo Kalisto pasuwa kwai achatopasuwa chaizvo zvisvinhu nokutoti aiwa apuwa mubayiro wokunzi kwaindiye murayiridzi musvinhu mugore ra2023 kumarawiko tikuti makorokoto makorokoto Mhanduwe. Nyasha Mushekwi aita zvibodzizvo zvaagoita paakatenga bhazi raakagopa kuchikwata chaaita mbira cho Capes United yafaraijere yozanupf kureketa kuno Capes United yafaraijere yozanupf yapuwa bhutsu dzokubanisa bhora dziri dzomari inoita zviuru makumi mairi noshanu $25,000 pachirungu aiye faraijere yozanupf ari kuita kufara chaiko rekai henyu muone kufara ika ari kuita sozita rache kaiti rambe takandoringa. Tiri kufara kufaritsa kuti kwai sikandara zapo kare naRichard Ngarava waisiwa muchikwata chiri kunzi ndo chikwata choICC chogore rapfuura ICC Team of the Year 2023 pachirungu ndokuita uyani ndokuita useza tikuti makorokoto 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 apa tochiringa kadziri kuitika pasi rese IEC muSouth Africa yagorekera kuti vanhu vari kwese kwese kunze kwenyika vanokwanisa kuenda padande mutande rawo kuti vanyorese kuvhota kubva zuva rechimakumi mairi nonanhatu uri musi wechishanu kusvikira zuva romusi makumi mairi nosere mwedzi uno uri musi wesvondo tatoringira ipapa tikaiti kuona kuti vanozvipedza sei toramba takandoringa apa kujohannesburg kwaita mwoto wagwarasha vanhu varume zvakaita kunyangara kwai ipapa
Wamwe watano wangu warambiwa kana kuti zvaita sei kunetsana kwawo nomudzimai wawo kwakutungidza mwoto kwakutiza. Mabuja, tatazviona baizvo. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Ticharamba takaringa tichizokunyepai. Mumwe mudzimai anoziva zvinhu zvono chekuita nomamiriro opfumi tabosewo lioka. Kwai ipapa atanda manje kuburika mumabhodhi yomakambani akasiyana siyana. Anga ari kuita kunota ka kuno akabatiwa kuti ari bedhigirii rophd zvaakuita kuzvimbira sozadza mbodza. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Tikutoona ipapa achikona pokare kutanda kutorehwa mari dzaaiboya panguva yaanga ari kumabhodhicom. Ticharamba takaringa tichizokunyepai. Mutungamiriri weRiberia mutsva Joseph Bwaki atora mhiko dzache dzokuti atande basa iko kwavo kuRiberiako. Tiri kuti makorokoto makorokoto. Kai tirambe takaona kuti zvinopera sei. KuAmerica kwarehwa manja zvikuru nokuti kwai mutongi Neo Phillips mutongi arambidza Neo Phillips kuti auye kuSouth Africa. Neo Phillips akabatiwa nomhosva yokuti aita basa rokuchinjiridza ndokubiridzira mari youremu hwemari yomarandi rand manipulation pachirungu. Hehe, avanobvaita kutsvaka kachirungu kasvinuka asi dai tirisu maindonzana gororo womari. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. KuMaresia kwaizvezvo atosimbisa pfungwa yekuti aiwa itai kuti Palestine iwe inonzi nhengo yoiyo United Nations zvakazara. Kai tigoona kuti vanenge vachizvikona chere izvozvo. Ticharamba takandoringa. Munyaya yekugumisira nyasi tikuringa kazvo Afconi zvo Zambia noTanzania dzagoita kabodzi kabodzi. Rekai tigoona ipapa kuti ana Guinea Bissau noNigeria pokare ino Ivory Coast neEquatorial Guinea zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichizokunyepai mabuzha akanaka. Zvatadando, aiwa rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.